Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Saka usaregere kusubscribe, usadye manonoko. Sekuziva kwamunozviita vadikani, maupdates epanapa pa this YouTube channel tinoya takamabatanidza tinoitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update yandawe ndakabatirai i-update yemuimbi ane mukurumbira munyika ino yeZimbabwe anoshedzwa nezita iro rekuti Mbeu. Muimbi uyu anoshedzwa nezita iro rekuti Mbeu muimbi akatomboimba navaOliver Mutukudzi vachiri vapenyu, vakatomboimba vese song yaive iri collaboration. Zvisinei, tsamba yataziviswa kubva kuna Mbeu itsamba yekuti ari kukumbira munamato kubva kumhuri yeZimbabwe. Chiri kuita kuti akumbire munamato kubva kumhuri yeZimbabwe, Mbeu akaita accident musi wa 1 January gore rinoera 2025 richangotanga. Musi wa 2 January waifanira kunge riri day rake rebirthday remusi waakazvarwa, asi iye akabva aita accident musi wa 1 January. Tingoti get well soon kuna Mbeu sevana veZimbabwe. Ndatingonamatirawo Mbeu even mucomment section ungonyorawo kuti get well soon. Mwari anopindira, Mbeu unopora nenyasha dzaMwari. Next update dakubata nyaya yemunhu anozviti inini ndinosapota ZANU-PF saka ndinokwanisa kuchikora mutemo. Ndiri kutaura sezvazviri, ndiri kutaura semuiro wandaita naro video iri sezvariri. Ividhiyo remurume uyo akaklemberwa mota yake kumasvingo mutauni. Murume uyu aidriva mota yeZANU-PF yakanamirwa picture rava Mnangagwa, rava president Mnangagwa mutauni. Adriva mota iyi akapaka mota pasingabvumirwe. Semuno muHarare mutauni muno wakatoposta kuti mota muHarare moya mota inoswera yaklembwa. Unonzwa kunzi wapaka mota pasingabvumirwe. Zvisinei ndo zvakaitwa murume uyu akaudzwa kunzi iwewe wapaka mota pasingabvumirwe. The parking marshal vakabva vanoklemba mota yayo zvakanzi aiwa mota iyi tinofanira kuiklemba. Zvisinei murume uyu aona kuti mota yake yaklembwa, haana kuzvitora, haana kukoshesa mutemo wemunyika yeZimbabwe, akabva auchikora. Akatanga kurova iye akaklema mota kuti uri kundiklembereiko mota, hausi kuona kuti ina president here mota yauri kuklemba iyi. Zvisinei masitreets esocial media muri kupisa zvichinzi saka ivo zvavanoti vanosapota vanhu vekumusoro havachabvumirwi here kutevedzera mutemo wemunyika yeZimbabwe. Vadikani, tinoda kukuisirai video iroro munhu weparking marshal achirohwa achishungurudzwa pavidhio chinzi kwewo uri kuzondimisireiko waklemberei mota yangu, unoitwa sekamwana asi iwewo unenge uchitotiwo ndiri pabasa, regai ndichengetedze basa rangu. Zvino kuti uchengetedze basa rako zvakumurovesawo futi kuti amusiye anenge ari ma1 foot mota akapaka pasi ripo. Vamwe vanozova vachipaka nekuti vese vanhu vese vane mota ende imota dzese dzine mavhiri 4 dziri kuda kupaka. Vadika, ndinokomborota zvanofunga mucomment section after wapedza kuona this video. Malikes enyu akakosha. Ndichishedzera futi kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Much love. Do you hate me because I support Mnangagwa? Do you hate me because I support Mnangagwa? Waona mota yangu ine chini kisha Mnangagwa wako ndipe ticket up. Ndipe sign ticket $20. Story guy tiri bile. Uri bile? Inda mina 10 minutes up. Inda mina 10 minutes up on sure. Inda mina 10 minutes. Why don't you find this vehicle? What are we want justice in town. You hate me because I support Mnangagwa. Waona soldier Mnangagwa pamoja yangu. Chingi singa. We are going to court. That we are going to court. I'm telling you. We are going to find a motor hii. It was here for more than 30 minutes motor hii. You hate me because of what? We want justice in town. Wasiwa, we want justice in town. I'll kill you, my friend. Wasiwa, usajaira bani we. Usajaira bani so. Usajaira bani we. Usajaira bani we. Ndaziwa. Wasiwa, usajaira bani we. Ndaziwa. Usajaira bani wasiwa. Usajaira bani we. Call your bosses.